vazukuru? Mbano ndikuenda mzukuru. Hanzi ini ndiri right vazukuru. Nkhala ndikupera mungu basi. Hanzi ndogara ndichityira mimi chete. Asi Clemens ndiani? Ndiwe mzukuru. Hanzi ndiwe here muzukuru? Nkhala ndikuyang'ana iwepo nkhala ndikupeza chitsoka ichi nkhala chikulondolana newe. Hanzi ndogara ndichiona nhingi munyama unogara uchiteerana newe. Nkhala kuyang'ana uchipita kuolo iwepo palibe chankhala kupeza anzako chipeza kupiri iwepo nkhala kupeza kini. Hanzi unoenda kunonga goridhe bata hapana chaunoona asi vamwe vako vachiona mari. Shabwino mzukuru. Hanzi zvakanaka muzukuru. Krebi mbano. Hanzi Krebi ndiani? Ndibaba. Akukhala kufuna nini na nkhani ya ufiti? Hanzi havasi kuda here nenhau yeuroyi? Ya ndikuona kunge sekuru vasiri kuda navo. Kanyimbo mzukuru wangu. Ndiro dzemusango dzinoyambutsa, ndiro dzemusango dzinoyambutsa, ndiro dzemusango dzinoyambutsa. Ndiwe mzukuru. Handiwe here muzukuru? Iwepo paudakwira pakuyamba udakwira pakwese na mbumba zako kayo. Hanzi iwe wakauya kutanga wakauya pamwe chete nemhuri yako kayo. Kunoko madzimai ndiyasina kuuya vanenge kutanga. Ihama dzako. Ndiyari hama dzangu sekuru. Zvimwezvo. Handizvozvo? Sure. Pai wako iwepo damusati akufunikana taichosiwa nkhani za ufiti kuchitika mwitu kale kumuranyari mukwera zichosere. Hanzi baba vako ndakavaudza kuti vauye vabvise urwe mukati memusha sei vasina kuuya? Shuwa sekuru patakabva kuno kupera vabva vachiti vanotengesa mombe. Asi tasvika kumba ndaraunda ino nechipari mombe dzinogara kwamaiguru. Asinza panapa pane mombe kuita zvekutengesera baba vasimuroyi. Baba vacho vatanga kutorambawo futi. Zvichakona muzukuru dziripo chakaipa. Hanzi zvakanaka muzukuru hapana chakaipa. Iwepo udadzakwera iwepo udakwera iwepo nkhani yaudakwerera iwepo utandizike watandizika uripi? Hanzi iwe kuya kwawakaita urwere hwakwanawo panapa wakabatsirika here kana kuti hauna? Aiwa urwere hwakabatsirika sekuru zvichafamba kuti pandikauya panapa ndasingakwanisi kufamba. Asi vandikagamuchirwa nasekuru Chamunorwa patikazodzokawo patikaenda kumba tikazodzoka futi panapa. Sekuru ndataura nasekuru vakati haa baba vari kurambira zvinhu zvavo. Sekuru vakati haa unodzoka panapo uchiti mushonga uri panapa. Ndatanga kuziva mushonga uri panapa. Ndichiona zvinhu zvangu zvichiita chinji. Zvichinja zvichinja asi ndinoona vatendera vakawanda. Vatendera vakawanda zvatanga kuuya panapa. Ndakhala ndikutipeza pamwe inde kuda kupita kunyembesa zinji uchitandizika zvikhala zvikukangira pamwepo. Hanzi ndiri kuzvioneka paehe wakaenda kun'anga dzakawanda uchifamba asi vanga vachitadzira. Siona mbudu kudzareva na madzina ya nyembesa kwaudapita pamwepo. Asi hazvizodikana kutaura mazita en'anga dzawakaenda. Sikukhala kuura madzina mukhala kuchita ngati ambadziva lini. Hanzi nokuti ukataura mazita unozoita sevasingazive. Ankhala kudziva mbuti nango sikutendapo ukhale patanowepo ankhala kudziva mboleni. Hanzi vanoziva zvimwe asi urwere huri pauriwo vanenge vasingambokwanisawo. Zvinotori? Handizvozvo here muzukuru? Shuwa sekuru. Chabwino muzukuru. Hanzi zvakanaka muzukuru. Zvimwe marichite pano muntu akakhala kukwera kunotandizika ndimbamutandisa. Hanzi izvozvo ndozvandinoita inini munhu kana auya kuti abatsirwe ndomubatsira. Siyabali wacho akakhala kufunambo nkhani za ufiti achikhala kufuna khala na ufiti wayo ndinkhala ndikuwuza ti mbakhala na ufiti wacho iwepo ndikuthandiza. Hanzi kana hama dzako dzakada kugara neuroyi wadzene vaudza gara neuroyi hwenyu asi wewe muzukuru ndini ndokubatsira. Si pamwe ndinkhala ndikupeza kumwe kwatachoka iwepo anthu azinji akakhala kufuna ti iwepo paukhala kukwera kuno iwepo nthandizika lini iwepo akhala kulewa tinthu tisinje chilati kumwe kuli kwakupita iwepo nkhala kuthandizika lini iwepo. Hanzi zvakafanira kwawabva ikoko hama dzako dzino vamwe vanhu kuti vachitaura kuti haa pakuenda kudai habatsirike habatsirike. Chokwadi sekuru vaitotaura kuti hanzi haa ndekufeki atiende kufeki uko hapana zvavanoziva vanokutsvaga mari vanowana mari saka isu nokuona kuti tikambobatsirwawo ngatidzokere maonero tikazviita sekuru ndechokwadi matauriro aita nasekuru kuti zvinhu zvakamira zvakadai ndosaka vakatanga kuti ndezvefeki tikati aino ngatidzokere zvangu nasekuru zvine zvese ndinorapwa semunhu anga akatenderera zvakasiyana. So panopa pamwepa zvachita bwino iwepo ndiwepo udathandiziwa ndiwepo udakhala kuna wekha kuti vamwari zvakalera zvabwino oti zvadakozeni panotonithandizika kuti zviponi zvokwadava pamwepo. Hanzi wewe ndounoziva vako kuti zvaitaura vamwe vako zvezve zvakanaka here kana kuti zvataura nasekuru ndozvakaipa. Zvaitaura vamwe vangu hazvinombonaka zvaitotaura nasekuru ndizvo chaizvo chaizvo ndikuona kuti upenyu hwangu ndakutokwanisa kumhanya dzimwe nguva ndotomhanya kuenda kwanenge ndichida zvanga ndisingakwanisi kuita ndati ndikaenda kutoireti kana kurasa mvura iyeyo handitokwanisa kufamba panenge ndiri papo zvitoda kuti zvototanga kutorwadza ndiri papo asi pandikauya pana kudzikawo mushonga ndiri panapa ndikuona kuti zvinhu zvangu zvichinja nekuti kana ukaona ndouya pano pasekuru ndotofunza kuti ndiri muzukuru ndotoshandira sekuru hautendi ndiri sekuru. Chakwino mzukuru akozvoni zvondinochita ndipano pfungwa dzangu kuti ndipano ndingakhala ndikakhala ndikuchita zvondimbochita ndipano muntu ukakhala kuniyang'ana unganiyang'ana ungandipeza ngati chitsiro chitsiro chimwechi. Hanzi kuona muzukuru wanga uchindiona zvandinenge ndichiita inini urikutoona ngechibenzi racho chibenzi ichochi. Ukhala kupeza kuti ngati ndipano palibe chinthu chandikuchita ndipano so ukakhala kuti bzichita zvandakuza ndipano ukhala kupeza zvonsene zvongada zvoita njirungamo. Hanzi nekuti sekuru vakakuudza zvavanenge vakuudza wakazviteedza izvozvo zvese zvinokufambira munzira yakanaka. Chokwadi. February. Hanzi Febi ndiani? Ndakakhala ndikuyang'ana mzukuru. Hanzi akanditasa muzukuru. Pana nkhani yautende ndikupeza pamwepo so pamwepo mzukuru ndikhala ndikuyamba zving'ono namboto zvizinji sei palibe konsulta yakukhala waikha iwewe. Hanzi wana muzukuru ipapa handitaure zvakawanda nekuti iwo hapana mari yetsambo yawadira asi hanzi pane urwere huri pauri iwewe muzukuru. Si matale mamwe anambodi yako iwepo inja kumwiko dororo wewe. Hanzi nekuti matare aya si yako ndeyekumusha kwawakarohwa. Pana nkhani yautenda uchokazi ndikupeza muchitika pamwepo. Hanzi pane nhau yandiri kuona ichibuda ropa inoitika kwauri. Zvimwezvone. Hanzi ndizvozvo here kana kuti kwete? Ndizvozvo. Ukhala ufuna kuthandizika? Hanzi uda kubatsirika here? Ndizvozvo chaizvo. Tsopano ndikukhala ndikupeza mzukuru ati iwepo ndikakhala ndikukuza kuti ndipasire kobiri ulibe nepeni pamwepo. Hanzi apa pane zvozoona muzukuru ndikuzviona kuti kana ndakakuudza kuti ndipe mari hautorina mari yaunayo ipapo muzukuru. Chokwadi. Ini pano ndikhala ndofuna lini kobiri ya munthu mzukuru. Hanzi inini handidi mari yemunhu muzukuru. Ini pano ndikhala ndikufuna kuthandiza pamhole iwewe. Hanzi ini ndee ndichida ndokubatsira mahara. Ukakhala ndakuthandiza ukakhala zvakumaramara iwepo mukhala kudzaweka ukakhala kufunambo kudzabwerambo oti faka imwe sizvakubwina zvimwe. Hanzi iwewe ndakakubatsira kana waita zvakanaka kana ukazouya hako kana kuzotenda kuti sekuru kuti yandauya nayo ndeiyi sekuru. Handii zvakanaka here? Chokwadi. Mukanyikwera tenga mukhala mukonzera zvikhala zvomwana wake. Mangwana ndikukhala ndikukonzera lini kawiri mukakonzera kakozi zvikhala zvomwana wake. Hamushonga ndikugadzirira katuna kugadzira kawani zvinobva zvagara zvapera. Tinga mukhala kumwepa mukhala kumangira. Nambuti yamwe nambuti yamwe. Yangana yandanga mwe. Yangana itsukura mwe. Yamwe tenga yamwe. Ndipasire ku. Ndipasire ndikonzera. Ika nyimbo mwana. Yeah. Mankhwala yamwe akulingana aike mazi mukopo ya mazi kumenya mazi nsene kuika mananga kufanana tichite 3 dias 3 dias mwezi bazokhala zikumala nsene zokhala zikumala pamwe Tapoti. Mushonga wamuzukuru wakasvika unotora kapu andika tora mushonga uroveka imomo andika uroveka imomo ita 3 days uchimwa wana 3 days urwere wakuda muzuva unenge rapera wanzwisisa. Saka ndakarwa ndozoita sei? Wakanwa kana wasarira unotaya kurota dota unorasira dota. Wankhala palibe palibe mzukuru. Anogara zvapera zvatopera muzukuru. Wakhala upeza zvichikara ungwera basi palibe chake. Hanzi wakaona zvisina kupera unouya muzukuru hapana chakaipa. Wazvinzwa here muzukuru? Wakhala zviribe kumalamala kuera vasandosa zviribe kumala ningotengesa basi zvakhala zvekumalamala. Hazvi kana zvisina kupera uya utaure kuti hazvina kupera sekuru anokubatsira kuti zvipere. Wanzwa here muzukuru? Hazvi zvakanaka muzukuru. So tsopano pamwe Clemens afuna kukonzera mankhwala ya salt pamwe. Hanzi hapana zvinhu Clemens anoti agadzirwe mushonga welaki. Wangona. Hanzi wanzwa zvakanaka. Mankhwala amwe anofanira kukonzera imwepo iwepo anofanira kuti uike mupomada imwe iri yakuikisa imwe iri. Chimwe imwe choka kunje ndinofuna ndinhu zvabosa kumva. Ndinofuna ndinhu zvimwe ndinofana ndinokhala ndinofuna munthu ananzero nambotokhala namunthu alibe nzero. Vanzi sekuru ati munhu zvinoita zvinhu zvomanga manga ada munhu anofunga anofungwa. Ndikureva mweya wakhala uiika Ngarekera kuti mwe chimutengere chekukhala Ika nyimbo mwana. Unosvika wasvika usvika pane mharadzano pamharadzano usvika ugadzika uteketedzera nekudzisisa paitwa zvese zvikure kwauya kudzisisa ndakupawo uku handikukupawo unoisa mafuta ako ekuzora andidya unozora iwewe enda kubasa rako zvichisa zvinokufambira zvakanaka nasekuru. Ya pomada yakupikisa namboda yamwere. Mafuta ecooking oil ekubikisa yaya yaunoisa kanyatonhora paya utora mushonga wako ugwadira imomo utanga kusora. Chakuna zukuru pana munthu ana chakureva palibe pamwe. Ani zvakanaka ivazukuru pane ane chekutaura here kana kuti hapana? Mene sekuru dai kukumbira kuti dai zvaigona zvadzokera zvambonetsa vambonetsa kuona kuti sekuru havasofeki. Vambonetsa zviriko vauzokutsvagei ndiwo takanyarara. Chakuna mzukuru. Pamwepo kureva kwauchiita iwepo mukabwino si iwepo kukhala kwairo. Hanzi zvakanaka muzukuru nokuti kutaura kwauri kuita iwewe nokuti iwewe uri kurwadziwa. Ini pano ndinofuna kuthandiza basi ndinofuna ndinokwasira mafuta omunthu. Hanzi inoda kubatsira chete handidi kundipe dambudziko munhu. Sindikakhala kupasira pomwe mutenda ankhala kwaidwambo basi ngati kwaidoko nkhala kuchitero. Hanzi nokuti ndakamupa urwere anorwadzwawo futi sekurwadziwa kwauri kuita. Chani chikhala tikuchita pamwepo si ankhala kuthamanga thamanga kupita kwa nyambeza nango tati nkhala kuthandizika pamwe. Hanzi nokuti chichatee tichiita totaneka kuzomhanya mhanya tienda kune dzimwe n'anga ida kuti abatsirike zvekare. Pankhala palibe mzukuru. Hanzi haa ipapo muzukuru hazviite. Takakhala tikufuna kuthandizika mbatisuzuleni mtima. Hanzi kana tichida kubatsirika ngatisunungurei mwoyo yedu. Namboti tinzakhala kuchitira buntu mtima wakuipa. Nokuti hazvifaniri kuti tizoitira munhu mwoyo wakaipa. Adakhala idachita chakuipa inde soso panobwezi panondofungana kutumira chitembo chakuipa. Hanzi iye akaita chakaipa asi isisu pane zvetinoda kuti zvinhu zviite zvakanaka. Wakhala kufuna kuti munthu ukhale munthu wabwino ukhala uchiledwa zinthu zako zabwino namboti kulera zvokuipa. Hanzi wana kugara munhu uri raiti gara uchitaura zvinhu zvakanaka usataure zvinhu zvakaipa. Wapamba nzukuru. Wazvinzwa here muzukuru? Si pamwepo ini pano ndakakhala ndakupasira mankhwala iwepo Yakuti wepo upite kakonze zvikhala zvikuyera iwe pankhala uchitambo ngati pfiti pomwe. Aizo apa nenda kwa mushoka ndozopa mushoka kuti enda unoita kuti zviite zvidzokere kwavari iwe unenge wakutoita unenge futi uri muroyi futi. Si pankhala udzakwatama ndakhala aphata umbo iwepo iwepo ndoda bonza. Nokuti iye paachafamba achabata iwewe chiwe ndowagadzira. Sinkhala lufiri mbo. Nekuti waita umuroyi futi. Wapeza nkhani yako mzukuru. Hanzi ione nyaya yako here muzukuru. Chabwino mzukuru. Hayi zvakanaka muzukuru. Kana chitambo zvakuipambo tiripe kuipa chitambo basi so tikufuna kuti vantu vamwari akhala na manyazi. Fiti zidakuroza zikhale zina manyazi. Vantu akhala kukuza vari kuti ukakhala wafika kule unkhala kuthandizika lini ndikufunambo basi akhale namono basi na manyazi. Hanzi apa tinoti varume kutosvika kumba kune vanyare kuzoti kune vaya vagarisana vakachitaura nezvako vai vai vese vanyare. Sipa udakwelerewe vantu ananga nkhala kulati ndimwepo madochokera unyambeze mwekule ndimwepo mukhandapita kunyambeze mwekule zvimwe zvinonzera zvamukhala zvichiitika kumwe kuti nkhala tuzvipedze basi vache pamwe. Zvanzi zvese unogona kuti uyu akabva kun'anga kokuye uyu akabva kun'anga kokuye sendakachitaura waye sekuru andachivhura pagirazi. Shuwa sekuru mwoyo ndinenge wachirwadza panga ndichiti pepe vanoita zviito zvezve sekuru mwoyo ndinenge wachipisa makore andavhare awanda sekuru. Ndane 2 years 6 months chitenderera ndakazouya kuno ndakazongosangana novhidhiro ndakasangana inamai ndikunzwa ndikuenda asi mari yekuya ndeyeitese inei asi paikazongowanikwa ikwanisa kupinda mudaramo ndakuti handei kune kwatikaita. Chabwino mzukuru. Hanzi aiwa zvakanaka muzukuru. Pamwepa ine pano ndakhala ndikufatsa namawu yakureva iwepo. Zvanzi ndafara nemashoko yauri kutaura iwewe. Kuti iwepo wathandizika chadidi wanango wakakhala thandizika mzukuru. Ankhala kusamwa te wakhala kuti akhalembo basi tsiku liboza bwerembo kuti tiwu zvimwe kwatama tinopaya ankhala kuchita lini. Zvanzi ndafara nokutora chokwadi chako iwewe kuti ini ndaraiti vamwe vacho havagoni kuuya ndingakutoti sekuru ndikuudze tima ndakura zvakadai so havakwanise. Vanenge vakungosiyawo zvakadaro vachitongoti zvakavhara. Wazvinzwa zvakanaka. Tsotso pano panokhala ndikufatsa kumwe. Zvanzi pane zvinoso ndikunza kufara. Atenda akakhala kuchira pamwe pale nepano nemafatsa. Zvanzi varwere kana vachipora sekuru anonza kufara mumwoyo mavo. Ine pano kuna iwepo mzukuru. Ndikufuna kuti ndikuthandize iwepo. Zvanzi iwe muzukuru kuna sekuru sekuru anoshungudzwa kuti akubatsire. Tsopano painde ndikukhala ndikupeza wachita bwino bwino. Zvanzi soka pane zvino ndikuona kuti waita zvakanaka. Ndikukhala ndikumala ndikumaliratu. Zvanzi uchapera soka kupera kuperesesa kudzoka panzvimbo yanga uri pakuberekerwe. So ndikufuna kuti adzukuru akhala kupasire ntchito lakudera mankhwala iwepo. Zvanzi sekuru nasekuru uchapiwa basa pano pasekuru rokuita basa rokudzura mushonga. Uchite doshi mezi basi uchidera mankhwala imweyo. Azoita 2 months uchiita basa rokudzura mushonga uri pano. Kuti iwepo ukakhala wapita kumuyi ukhale kupezambo pakuyambira pamwe. Zvanzi iwewe uchipiwa mari yako kana waenda kumba uona pokutangira. Si pamwe pano kudala kudachita iwepo ndikakhala ndikupeza pamwepo kukhala kuponera ndikubiri yekuti iwepo uthandizikembo khala kuchita zvinhu zvokuthandiziwa basi nabari. Zvanzi chizoona wega hapana changagona kuchizvibatsira wega vese vachangozongobatsirwa nehama. Saka sekuru zvanzi kuda kutoite 2 months uchishanda pano uchiwana chouviri chokuti kana waenda kumba uwana chinokubatsira. Zvirikunepo mzukuru pano kufuna kuti thandizikembo basi ukakhala ufuna ufuna lini zvirikunepo basi. Hanzi zviri kwauri muzukuru kana uda kubatsirika wobatsirika kana usingade zviri kwauri muzukuru. Chabwino mzukuru. Hanzi zvakanaka muzukuru. Mukakhala mulibe chakureva tsudzokani pano ndilibe mawu mazinji ndingakhala ndikureva pamwepa zvinsene zvirikukhala zikumalabala pamwe. Hanzi kamusati kutaura ine handina mashoko ekutaura ipapa nokuti zvese ndikuona zvirikutogara zvatopera. Chabwino mzukuru. Hayi zvakanaka vazukuru sunungukai. Unosiya ipapo. Chabona nzukuru. Ufanira kuti uchiite zvinhu zvanokhala nokukuza tuchiite iwepo nokuti ndinokhala nokukuza iwepo uchitambo zvinango zvinokhala zvikora marini pamwepo. Ndinofanira kuita zvinhu zvandinoenda kuudza inini. Aona kuti wakasvika ikokuye obva waitawo zvimwe. Zvinhu zvako zvazvifambire zvakanaka. Chabona nzukuru tsutsuka. Hai zvakanaka zukuru sunungukai. Sekuru, ndongokutendai nemoyo wenyu wakanaka. Makwanisa kubatsira murume wangu. Anga akasungikana. Asi pandasvika panapa, ndikunzwa kutofara kwakadarikidza. Asiri mumagaro aiita. Saka ndongokutenda. Chabona nzukuru nokutokuita. Hai zvakanaka muzukuru. Matare masekuru hamuchemwe. Indi pano ndimbathandizana nomunthu adzukuru. Munthu akakhala bwera nokupira nkhalambogwera nambo. Akakhala libe palibe adzukuru ndithandiza basi. Hanzi nina zukuru iyi ndinobatsira. Munhu wakauya usina mari ndokubatsira. Sina mbodi imwepo pakuyamba adzukuru. Pano anthu azinji adakhala adagwera kuti ni pano tiwu ndidapita kuna nyapeza azinji tsopano pano ndilibe ne chinthu chakuphata. Mbuzi nthanga zidakhala zakumalamala, ng'ombe nthanga zidakhala zakumalamala ndimbathandiza basi. Aza musimega vazukuru kuna vakawanda vakauya vachiti handina kana chekubata kana mombe danga kana mbudzi chaiyo handina asi sekuru anongobatsira zvakadaro. Ini pano ndimbafuna lini kupira munthu adzukuru. Hanzi inini handidi mari yemunhu vazukuru. Nkhala ndofuna kuthandiza munthu. Indoda kubatsira vanhu chete. Ndamburi kukhala nechakundima. Hanzi musagare nechekumoyo. Tsopano pano kukhala pano kukhala ndikufuna kuti mukhale mukufatsa zvinhu zvensene zvikakhala zvikuchitika zvimwe zvakhala zvikumaramara. Nkanya utenda yakharambo yakumaramara pono. Harudari mufare kuti zvese zvaitika zveshe apa zvese zvapera kana nhau yegwere yekuti ndiona yapera. Tinotenda. Hai zvakanaka vazukuru.